Aiwa, tida kuramba tichikutendai nekuramba muinesu pano paSaint TV basa richienda mberi. Ndina mukoma wandakamira nawo tiri kuno kuGaza kuChipinge. Ngoma makadii? Ndiripo, munofarira kana muchifara? Aiwa, tinofara. Mungada kuzivisa muri weZimbabwe kuti munonzani uye kuno kwatiri ndekupi pazuva ranhasi? Zita rangu ndinonzi Tinashe Baule, ndiri paGaza padzonzai-o. Alright. Mukoma, nyaya yatiinayo nhasi inyaya yanetse yekuti kuno ndokuri kubva mishonga iri kudai kuita mbiri munyika yese yeZimbabwe. Munotaura kudii nenyaya iyoyo? Ndakatarisa mafungiro evanhu nematauriro evanhu, Chipinge border town, zvinhu zvizhinji zvinoitika tichizonzi Chipinge, vanhu vazhinji vanenge vanotora kuMozambique, vanhu vazhinji vanotora zvavanotora kuMozambique nekuda kwekuti vanenge vabuda border through Chipinge, vanongoti vazvowana kuChipinge, but zvizhinji zvacho zvinenge zvisina kuitikira muChipinge, but vanenge vazvowanira kuMozambique, asi vazopinda muMozambique through Chipinge. Alright. Saka muri kuti muri kubvuma here kuti zvirimo muChipinge, nyaya dzemishonga dzirimo, kana kuti muri kuti kudii? Mukoma wangu, makatarisa vanhu vese ari panapa uye matenderero amaita, even mabuildings, even ma-infrastructures ari muChipinge. Dai urombwa hurimo, ndofunga mungadai matoona mamwe mabuildings andoshamisira kunga ari muHarare, asi kana mukatoona inotonzi Chipinge hotel yacho haitoko deserve kuti inzi kana kutonzi lodge, kuratidza kuti hongo hamungazoshayiwa hamo, asi zvizhinji ndezvekungopomedzerwa zviwanike muChipinge. Alright. Hanzi zvizhinji ndezvekungopomedzerwa zviwanikwe muChipinge namukoma. Aiwa mukoma, tinokutendai nekubuditsa pachena maonero enyu nemafungiro enyu muri muno muChipinge. Tinokutendai nenguva yenyu. Aiwa, tinotenda. Alright, tinokutendai muri weZimbabwe. Ngatipfuurire mberi tichinzwa kuti vari kuti kudii tiri muno muChipinge.